waswera sekule ndi handiri boni mudharadhei chidhakwa bheta. Nanza pane mufana anga achitaura pachikwanzi chiwatwatwara. Yes, ari kutaura zvine musoro. Handizvo. Inisa Mr. D. Zvese zvekuswera tichitaura zvese zvatinotaura izvi. President totova naye kudhara ndichamisa. Asi hapapindi apa kana vakomana vasati vamacha. Masoja. Imbovunga kunyarira kwachamisa kupusa. Iye anoziva kuti haana security. Ende plus anoziva kuti ndiye akamirirwa kuti anzi bufu. Ati bufu. Akangwara. Nyaya yeZimbabwe ini Mr. D inoda vafana. Masoja. Majunior akona madhara aribwa ma 25,000 wane ma 30,000 waye. Ya vafana baba. Ndova maoto asunungure nyika. Ko ndo masoja enyika. Vanoti zvitanita nazvo. Vatoziva president aripo kudhara, Chamisa aripo kudhara. Asi Chamisa hapana zvaangaita. Angatize munyika make. Anozvindi futi mufana waChamisa. Asi ane boundary rake raanoona kuti apa ndikajamba apa kapa. Ndawira musupu. Vakamumaka zvisingamboti. Zimbabwe yese ndeyaChamisa. Nditorevesa. Nevari kuAmerica nekwandiri ini Mr. D. Zimbabwe yese ndeyaChamisa. But road iri pamasoja apa ndo pane nyaya. Inganogara chizvitaura wani. Ndamboudza futi vafana ivava hadi kunzwa futi. Ini hadi kuramba ndimbotaura chinhu wanika neevhuri time. Ndoshangu yangu yekudhakwa. Ndochidhakwa bheta kani. Vafana ivava ngavachangamuka nguva iripo. Ko ndova nepower yese vafana ivava. Hondo takainotora tine ma 17 years. Ndakaenda ndisina kana 20 years. 17 years. Kutotiza nechikoro. Vafana vari pavo ndo vane power yekutora Zimbabwe. President aripo kudhara. Vanozviziva kuti president aripo kudhara ndiChamisa. Zvese kuwata kuri kuita vanhu kwese kuyanze ichichi kupedza nguva. Asaona kuti Mr. D ndiwe imi. Wavunga kuti ndichava imi vafana imi masoja akamundikwanira pa. Ndimi mune action yese. Hapana anoti pwe. Ngokuti mudhara zvinhu zvako zvanyanya izvi. 2 hours dzakawanda. Mapa ZBC sikari kutaura zvinhu zvaiyoyi. Makutoannounce zvatopera. President aripo kudhara, president weZimbabwe ndiChamisa. Munhu wese ari behind Chamisa. Chamisa as a stupid. Anozongotanga kubufa. Because anoziva ndiye akamakwa. Ndiye asingazivi Chamisa akamakwa. Mama kunyarira kwake benzi. Pari yeChamisa ari kutotarisa uko kuvafana kumasoja kuti vafana itai semunopenga one time. Zvatopera. Iwe unenge uchisimuzana kuku. Iwe unobata nenzeve zano. Indobata nekuntevuku nekumakumbo. Tobva taiti bwa. Finish. Zvatopera izvo. Apa hapana zvehurukuro kana kuti wati. Soja rangobata futi vafana ivava chete kuti. Handina mbotwa kuti vanosvika kuseti hausi kusina vanhu kweya. Vanosvika kusina vanhu. Vanhu apa speed kumhanya zvingamboita. Batai. Zimbabwe hainese kutore. 2 hours yacho yaZimbabwe pidiko.
ende pasina kana ropa kunyepa. Vafana kungoenda kuti tasvika mukuru ende vanana asipo futi. Vanana asipo amedu unenge amhanya nekukona ipi. Mnangagwa uyo kumboyamboka rwizi futi. Aiwo hanesu vanhu vasanesana naChamisa. Chamisa pake paari iye ari kutoziva kuti ndakamira ndakadai. Vasanesana naMudharagedza. Ana Mudharagedza vakatotaura zvinhu zvese pachena. Saka chasara chi ivava vafana ivava vane pfuti ivava ngwachingopedza gemu 2 hours Zimbabwe Mnangagwa pasina zvaperezvo. Hazvina hurukure zvese zviri kuitwa ye kuchadani yechichi kupedza nguva uku pfuti isingashuti munhu kungwepikatira chete kungwebata apa dhakuma ngatichenda kuState House tichinobvisa munhu garwo anetsa zvatopera. Zimbabwe inongotorwa pasina kana ropa iya. President aripo kudhara Chamisa asi kunyarara kwake iye anongwarira kweupenyu hwake iye anoziva kuti munhu wandiri kutamba naye uyu Mnangagwa murai imhondi. Asi Mnangagwa wacho ari kushama kuti mufana uyu anyatse kumubatira pakona ipa ari kupashaya. Chamisa zvako zii imafana chaikuti imi masoja imi ndimi vanhu munopedza musangano zvatopera. Ndini Mr D kungoti nhasi asina zvangu zvekutaura seriki ndikafunga ndoita sobhaka ifanwa ndidhakwe. Ndo zvandisingadike zvozvozvo ndinoda ndidhakwe ndakuita sobha. Imafana musandiitisa sobha imi. Ndakakuudzai kuti musatyanana mumakembu mune chinhu 1. Ndakuudzai wani kuti kana ivo variyo vanomba ma25,000 akangoya achingoita zvefani tangai naye rodhi yavhurika. Furidzai kwete zvefani zvazvia. Itai semunopenga ende zvesva munoema kutopenga. Munoema kutopenga nyika itorine munhu ari sobai kunyepa kuya. Unotoa sezvanoita ni Mr D ndoda kudhakwa because kana wadhakwa hauna fani. Zvanenge watofunga ipapo zvotoita. Ivo vafana ndoda mbowanyangira futi mumakembi imomo. Ndinayo ndifunga ndopinda kani vakashati kundiani ndini Mr D. Ndege yangu apa ngu Harare Mugabe International Airport ngandadzika. Uniform dzangu dziri ikoko amende dziri ikoko vazombondinetsei. Asi imi mafana ndoda kutanga ndakuyambirai. Ndimi mafana mafana kuita imi masoja imi. Imamuzoti Chamisa ndiye president weZimbabwe. Muzviziva wani. Kwenda muchiswera muchisaruta mamapenzi asina nebasa isi. Muziva kuti president ariko. Imi mundikwanira apa. Ini zvekutaura sereka ina ndiri. Why munandirisa sopa? Ini Mr D. Chidhakwa beta. Vafana mundikwanire manapa. Ngoti zvangu asina zvekutaura sereka today. Asi mashoko andataura imi mafana ndi mune action imi. Hakuna munhu ane simba rodarika kubvisa Mnangagwa kunze kweimi mafana mune pfuti. Hakuna. Asi president aripo kudhara Chamisa. Tisambozvinyepera zvedu. President aripo kudhara Zimbabwe. But Chamisa haangatauri anoziva kuti ndinofa.
imuntu kuti zvamisazi kuti munangagwa ichigebena imhondi azviziva zasa muchiti muchiona akati iye ari kumirirawo imi mafana imimi kuti muti ngendi kwete election yekuita sei election moziva kuti vanoita zvavanoda hai mafana mundikwanira ndini Mr. D handitika ya ndatopedza nemi itai sungano pafana muite bho 2 hours chacho Zimbabwe inenge yaenda munangagwa amene kuti anenge akupi crusaders mwana kusina vanhu vese amhanya vamwe musakanawo murodhi vachitiza batai enda titinetswa nechinhu chidiki diki kudai hai muchandirovesa mbaba nambuya nehanda imi ai nasekuru kaguru mundikwanira zviita zvandikuti handini Mr. D goodbye